pane ma-leaked documents akubuda pangwanapa achireleasewa uchionekwa kunzi ma-culprits who were involved in attacking Professor Madhuku panguva inoi voya vachiidentifyiwa vachibatwa. Saka pena mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa awa nana Lynn M vachiachiexposa vachibuditsa chokwadi kuchinyatsikuonekwa kunzi the attack on Professor Madhuku yakanga iri planned. Ende panguva inoi kunyatsikuonekwa kunzi vari kuda kuzama kuisa fear kune vanhu vese vari kuopposa the constitution. Very well, subscribe or like on the bell icon. Lini emba nobuda achiposta ma pages amuri kuona intelligence and risk assessment amuri kuona awa obuda nyora achiti the culprits behind the attack on Professor Madhuku identified in this leaked report, which names the guy Maunganidze, the provincial police investigation intelligence officer PPIO for Harare province, is the key figure, together with Captain Albert Tizwa, MIO at PG. My question is, why all this? Is it worth it? If the constitutional amendment is for the people, by the people, why are you using force? Why are you instilling fear in people of Zimbabwe? Do mashoko anobuda achitaurwa panguva inoi aiwa atiri kuona macritics they are going against zvinhu zviri kuitiwa pamusoro pevanhu vari kudefenda the constitution. Vanhu vanouya achikomenda pamusoro penhau iyi yaMadhuku yakasirisa umwe achiti although they are preparing more space for citizens who oppose the 2030. Vamwe vanopinda vanyora vachiti aiwa this was so painful. Vamwe vanopinda vachitaura mashoko ekurwadziwa vachiratidza kuti they are sympathizing aiwa naMadhuku. Panguva ino chionekwa kunzi aiwa the situation yakaitika kuna Madhuku vanhu havana kufara nayo. Vanhu vakanyatsokumunzwira tsitsi kuti aiwa zvinhu izvi hazvina kumbomira zvakanaka, hazvisi zvinhu zvokuti nyika yeZimbabwe ingafara mumwe wavo achitreatiwa this way. Mina comment section medu zvafungira enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.